in Ruth chapter 1 from verse 15. Ruth chapter 1 from verse 15. And I'll read. Look, said Naomi, your sister-in-law is going back to her people and her gods. Go back with her. But Ruth replied, don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go. Where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God, my God. I'll repeat again. Ruth chapter 1, verse 15 and 16. Look, said Naomi, your sister-in-law is going back to her people and her gods. Go back with her. But Ruth replied, don't urge me to leave you or to turn back from you. Wherever you go, I will go. And where you stay, I will stay. Your people will be my people. Your God will be my God. Shukurani Narumanirana, as I've titled this message, The God Effect, The God Effect, The God Effect. Nyasha Chipare, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mai Mukwena Muguti, you're welcome. I hope I find you well. Kwakadiko USA. May the good Lord bless you over there in New York. Nyasha, thank you so much for tuning in. Shukurani Narumanirana, Ndaripa, this title, The God Effect, The God Effect, The God Effect. My Tinker, you're welcome. God bless you. Thank you so much for tuning in. Naomi arikudzokera ku Bethlehem from Moab. So ari munzira unotaura a message yekuti kwa arikutaura a message kuvaroora vake yekuti tarirai handichagona kukuberekerai murume angakurorei, uye nyangwe ndikaroorwa nhasi ndikanzi ndabereka mwana hazvigone kuti mugone kuzomirira mwana iyeyo svika akura kuti azova murume wenyu. So zvakanaka ndezvekuti mudzokere. Naomi abuda pachena maringe iye kuti handichakwanisa. So varoora vake vane message yavanzwa vese, but yakasiyanisa pamanzwiro. Kunzwa nemanzwiro zvakasiyana. Vanzwa message yekuti handigone kukuberekerai murume anokuroorai, chidzokerai kuMoab, kunyika kwenyu, kuvanhu venyu, uye kuzvimwari zvenyu, your gods. Ndopandiri kudai papa. Ruth chapter 1 verse 15. Your sister-in-law is going back to your people and her gods. G-O-D-S. So Naomi arikutaura na Ruth kuti your sister is gone back to his people and her gods. Newewo wadi kudzokera. Naomi chaanzwa ende chaagona kukompea chikamubatsira yekuti your sister adzokera kuvanhu venyu haisi nyaya, nokuti even kuBethlehema kune vanhu. But pamubata pamukonzera kuti aregedze kudzokera, zanzi she has returned back to her people and her gods, kuzvimwari zvenyu. Kurati kuMoab kwaiva nana mwari vakawanda, kana kuti zvimwari zvainamatwa zvanga zvakawanda, your gods. But Ruth ndokubva ataura shoko rekuti your people will be my people and your God will be my God. Chafanana pano people, vanhu. Chasiyana pano mwari nezvimwari. Ruth ati kuna Naomi,
Tarira Opa, your sister, has gone back to her people and her gods. Uyu ndokubva ati yekudzoka kuvanhu, even kuBethlehem kune vanhu, but pane nyaya handidi kudzokera kuzvimwari. I will cling unto you because of your God. So she made a declaration. Your people will be my people. Your God will be my God. Statement iyo tikaitarisa inotaridza kuti munhu uyu ane zvaaiziva. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kureva kuti une shoko raMwari raakanzwa, une knowledge iri deeper yaainayo kudarika Opa. Opa angonzwa zviri general. Opa zvine umwari chaizvo, hapana zvaanga aona kuziva kana kunzwa. Saka akasarudza gods than God. Zvimwari than Mwari. Vana Mwari than Mwari chaiyo kwa Israel. So she returned back to her people and her gods. But Ruth argued, inini I'll cling unto you because of your God. I'm now moving from the gods to God. Ndaakubva kune zvimwe zvimwari nemamwe manamatiro kuti ndiuye kuna Mwari wekwa Israeli. She moved from gods, G-O-D-S, to God. So that God effect ndo yakaunza a total change in her life. Ndo yakaunza a breakthrough in her life. Happiness kanofema, may the good Lord bless you. I hope I find you well pakadiko pa Deben. My Catherine Rogers, a good evening to you. I hope I find you well. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in all the way from UK. Thank you so much. So Ruth pano arikuita sarudzo. Sarudzo yakati ngwarei kana sarudzo iri deeper. Nekuda kwekuti Opa aitawo sarudzo yake. Ati it's better I go back. Nekuda kwekuti maya vatiparidzira kana kuti vataura chokwadi chavo chekuti havagone kutiberekera murume angatiroora. So kureva kuti wanzwa nemanzwiro ari ordinary, atarisa human potential, ndokuona kuti havana that capacity, havana that potential yekuti vangaunze a turn around muupenyu wedu. Let me just go back to my people and to my gods. But ukatarisa Ruth now, I make a decision, a choice, it is different than Opa. Yeti pataurwa message yakafanana, and ataura munhu mumwe chete akafanana wavari kuona. But novimba kuti Ruth une mamwe maonero ari deeper, une mamwe manzwiro ari deeper, akonzera kuti arambe akabata pana Naomi achiti your God will be my God, your people will be my people. Opa aona munhu ataura kuti zvechokwadi haana that capacity, that potential yekuti angatiberekere vana vangatiroore. Asi Ruth une chiri deeper chaakanzwa. Chipi chaakanzwa chiri deeper? Mwari wekwa Israeli, tsika yainge iriko kwa Israeli kwaiva netsika yenhaka yekuti zvichida waroorwa murume wako afa, vaning'ina vake kana kuti hama dzake dzaitenderwa kuti dzigone kukutora uroorwe zvakare. Kwaiva netsika yenhaka. So Ruth paakanzwa message yekuti dzokerai kuvanhu venyu nezvimwari zvenyu, akaziva kuti tsika yezvimwari netsika yaMwari zvakatosiyana. Saka rega ndibatirire pana Naomi, nekuda kwekuti even asina that capacity yekutiberekera murume angatiroore, but as long ndiri connected kuna Mwari wavo, Mwari wekwa Israeli, haisi nyaya bedzi yekutarisira pana Ruth, nyaya yekutarisira muna Mwari wacho wekwa Israeli akaunza tsika zvichida yekugarwa kwenhaka, kureva kuti Ruth akatadza kubereka murume anondiroora, but Mwari haangatadze kundipa murume angandiroore. So she claimed akabatirira kuna Ruth, but achiziva kuti it's all about the God effect, not the human effect. Ndikatarisa pana Ruth munhu
achembera akura haagone kuti angabereke. Murume akakura tikamumirira kusvika taroorwa. So the human effect inogona kusatipa pundutso netarisiro yatiri kuda, but the God effect, Mwari uyu ndimwari wokwaIsraeri, agara aine tsika yake yevanhu vakura vagara variko vari available vanogona kugara nhaka kana kuroora. So ari kutarisa the potential yaMwari, the God effect, haasi kutarisa the God's effect or the human effect. Tikatarisa pana amwene wavo, ichokwadi kuti hazvichaita kuti vagone kuisa tarisiro pavari kuti ava ndo vachatiberekera murume achatiroora. Saka opa ane manzwiro angori ordinary, ane manzwiro aakonekta nekuona by sight. Atarisa munhu ari kutaura ndokubva aziva kuti ichokwadi hazvichaita kuti tiroorwe kuburikidza naiye. Asi mumwe wake wakava nemanzwiro uye wakava nekuziva, ndokubva agona kuweya ndokuisa mutsauko pakati pemashoko ataurwa, go back to your people and your gods. Uyu ndokubva ati pane vanhu zvinogona kufanana, but panyaya yandiri kunyanyoda your God. So she moved from gods, zvimwari, to God. Sarudzo iyoyo yakatrigger kana kuti yakadena favor pamusoro peupenyu hwake, kurati yakapawo Mwari kumugamuchira nekufarira kuti munhu wasarudza kubva kuzvimwari, kubva kuMoab, but achiuya kuna Mwari wekwaIsraeri. That declaration yaakaita yakava so powerful. Bible wrote, you shall decree a thing and it shall be established. Declaration yekuti your people will be my people. Yakaita kuti paakasvika muBethlehem, there were two men ready to take her. Although akazororwa naBoaz, but there was a man, a kinsman redeemer ahead of Boaz, who was supposed to take her as wife. Ndiye akazoiti aiwa handigone kumutora. Then Boaz was there, ndokubva amutora. Kurati paakaita a declaration, ndiye akatanga kutora vanhu. Zvoreva kuti nyaya haisi pakuti Boaz wakada kutora Ruth, but nyaya ndeyekuti spiritually through prayer or declaration ari munzira akataura shoko rekuti your people will be my people, your God will be my God. So that paakaita declaration yekuti your people will be my people, akaisa mazwi in the spiritual realm. I declaration yaari kuita yekuti vanhu venyu vachavawo vangu, kureva kuti nyangwe akazororwa naBoaz, bachakatanga kuitika munyika imweya akatuma mashoko, akataura mashoko ekuti achingosvika zvaita kuti vanhu vamuresiste nekuda kwekuti already spiritually by declaration ataura kuti your people will be my people. Kurati wapinda mucloset, wapinda muprayer, ndokubva atanga kutora vanhu achiti vanhu venyu vachava vanhu vangu, your God will be my God. Kurati azviconnecta to people of vekwaIsraeri uye azviconnecta to the God of Israel. Saka hazvichanetsa kuti achiwana murume anomuroora nekuda kwekuti ari munzira akaita a declaration pamusoro pevanhu vekwaIsraeri. Ndokubva aramba zvimwari zvokuMoab, nokuti shoko rataurwa pano raita kuti agone kuziva kuti ndaakumuvha from gods to God. Nokuti amwene vakabuda pachena kuti tarisa, your sister has gone back to her people and her gods. Iye ndokubva ati I've made a decision now. I'm not going back to my people and the gods of Moab, but I'll cling to you, to your God and to your people. Sanzi vamwene ndokubva vaona kuti aiwa uyu aramba akamira nekutsungirira padeclaration nezvaataura, ndokubva vatanga kumuvha vachienda vese. Shoko rakavaseparata ishoko rimwe chete, dzokerai. Asi manzwiro avakaita akasiyana, uye declaration yakaitwa naRuth inotaridza kuti she is now moving from gods to God.
She is now moving from gods to God. Vanhu venyu vachava vangu. Kureva kuti wakatora vanhu in the spiritual realm by declaration. Saka time yaanosvika kuBethlehem kunotofanirwa kunge kuine vanhu vane chekuita naye, vanomuda, vanomugamuchira, nekuda kwekuti already in prayer or in declaration wakati your people will be my people. In declaration akataura zvakare akati your God will be my God. So paanongeta a step into Bethlehem, already munhu akaisa a declaration pamusoro peukama nevanhu kuti vave vake, pamusoro paMwari wokwaIsraeri kuti ave part of the people of Israel. Separation iri kuitika pakati paOpa naNaomi inhau yekuti Opa unotarisa physically oona kuti there is no need kuti hapana kana deal rekuti ndirambe ndichitevera mbuya ava vachembera, zviri nani ndidzokere kuvanhu vangu. Yet pana Ruth, pana Naomi, haisi nyaya yekuti akuberekerei murume anokurorai, but she can connect you kune murume anogona kukuroora, kwete kukuberekera. So uyu akangotarisa the potential of the ability yaamwene kuti vane zvavachatiitira here. Gamba Mwari waamwe nawo, the God of Israel, ane tsika yaanga akaisa yekuti vanhu havaitenderwa kusiya mudzimai ari shirikadzi kana paine hama dzake dzechirume dziripo dzaigona kutora yova nhaka kana kuti anogona kuroorwa zvakare. Saka uyu haana kuziva the God effect. The God effect, tsika yaMwari wekwaIsraeri, vanhu vaigarwa nhaka, vanhu mukadzi aiti akafirwa nemurume, hama dzake varume vachiripo vaitenderwa kuita take over to perpetuate the name of the dead. Saka the God effect ndo yanga yaakushanda pana Ruth, pana Naomi, kuti she can connect you nekuda kwekuti uri hama, uri part and parcel of the family yanga iri kwa Elimeleki. Saka pane the God effect yetsika yekwaIsraeri yekuti unogona kugarwa nhaka. Saka uyu haana kuziva the God effect, akangotarisa the human effect, the ability of men to help it. Saka aita akatarisa pana amweni aienzonoti hapana zvichabuda ende hapana zvichaita. But itsika yaMwari manje yekuti vanogona kuviga blessing neconnection yefavor yeupenyu hwako pamunhu wokuti ukatarisa physically unonyatsoona kuti uyu ndiye angatoda kubatsirwa neni, kwete ini kuti iye andibatsire. Munhu wokuti ukatarisa unonyatsoona kuti it's better to turn back ndisiyane naye. The human effect, Mwari vanogona kuisa munhu in position yekuti zvichida in a physical way munogona kufanana, but spiritually aiswa close to you kuti uye nemeso emweya ugone kubatsirika. It reminds me or it takes me panhau yaKristu Jesu ari pamuchinjikwa. Mbavha dzakarorerwa pamwe chete naJesu vari pa same death sentence, vari pa same sentence ye crucifixion. Yet mumwe anoti Ishe kana maakuya muumambo hwenyu mundirangarire. Kuti pane akaona the God effect in Jesus, although he was dying as man, but he was God redeeming men through death. Kuna akava nemaonero ari different. Although Jesus was dying as man on the cross, but he was God saving men through death at the cross. So mumwe akangoona the dying man in Jesus, mumwe ndobva aona God dying for men. Mbavha dziri mbiri pane a difference iripo yakaita kuti mumwe agone kugamuchirwa kuenda kuparadiso, mumwe aregere kugamuchirika. Why? Nekuti mumwe akaona vari pa same sentence, akaona vakafanana vakaenzana kuti tese tiri kungorovererwa pamuchinjikwa, tiri pa crucifixion, tine same death sentence. So mumwe akaona a dying man, another man dying in the middle, but rimwe tsotsi ndokubva raona God saving men through death. Kurati maonero the God effect ikashayikwa, ukashaya maonero ekuona zvinhu zvaMwari, ekuona umwari mune zvimwe zvinhu, unogona kupotsana nefavor, nokuti pane umwari unogona kuvigwa pazvinhu zvokuti ukatarisa
haugone kuona Mwari. Just imagine kuti kuti Naomi wakauya kuMoab ari mupoteri, a refugee, ndokubva afirwa nemurume kwake washirikadzi, ndokufirwa zvakare nevanakomana, ndokubva asara ari mudzimai akafirwa nevana vake vakomana vaviri, Malon naChilon, uye afirwa nemurume wake Elimeleki. Kurati munhu anotaridza kuti paari pane nhamo, pane dambudziko, auya ari mupoteri, but at the end ari kudzokera ari mu so much pain yekufirwa. But pana anoti your God will be my God. Kuda kuti pane chaari kuona kuti although pane ma challenges, although pane kufirwa, although pane kutiza nzara nekudii, but there is God in you. Kuda kuti pane the God effect inogona kuonekwa nevanhu vari mature pama situations ekuti mumwe anogona kusaona Mwari, kana kuti mumwe anogona kushaya kuti Mwari wacho ari papi, kana mumwe apinda into so much challenges sedzidzidzi, mumwe anogona kuzviti so I'm better than her. Yet connection, blessing nefavor yarongwa naMwari ndeyekuti pane anofanirwa kutakurwa kunzi aendwe nayo kuMoab, but panoda munhu anoona the God effect, anogona kuona umwari musituation is so painful, musituation yekuti unogona kujaja physically kuti zvazvina umwari izvi, uyu munhu ane matambudziko kuti nemwe nguva vamwe vanogona kuona kunge Ruth ndofunga ane case. She tried to run away from Bethlehem achiuya kuMoab vachitiza nzara, but vachisvika muMoab murume anofa, vana vanofa. Saka vanhu vaigona kuita pfungwa yekuti vana havana umwari kana kuti havana Mwari, vanhu vandofunga vane case nekuda kwekuti nyangwe vatraya kutiza munzara nemunhamo, but they are still dying, vari kungofa. Saka uyu ndokubva ati I would rather go for the gods, achisiya the God of Naomi. Why? Nekuda kwekuti meso ake haasi kugona kuona the God effect womwari uripo. Jesu ari pamuchinjikwa, kune tsotsi rakaona a man dying, kugoita rimwe racho rakaona God saving men through death. Ndo paakati Ishe kana makuya muumambo wenyu mundirangarire. Achiri kuona ushe, achiri kuona umambo, yet they are at the same sentence pa cross pa Calvary, but he can still see the God effect. Hama dzangu, itsika ya Mwari yekugona kuviga umwari muzvinhu zvinoita sekunge hazvina umwari. Itsika ya Mwari yekuti vanogona kuputira kana kuviga pane blessing nefavor yako. Jesu ari patsime John 4 unokumbira mvura kumukadzi weSamaria. Mukadzi weSamaria paanoramba nemvura achitayiwa maSamaria nemaJudha avadyidzane, Jesu unotanga kuadvertisana kuti kushambadza, kushumira mhando yemvura yaainayo iri better than mvura yaari kunyimwa nemukadzi weSamaria. Jesu anoti dai waiziva ari kukumbira, only if you knew, iwe ndiwe waikumbira kubva kwandiri, nokuti ini ndine mvura menyu. Zoreva kuti pane mvura menyu sometimes panogona kuzvipresenta as if pane nyota. Jesu anova nemvura menyu ndiye ari kuzvipresenta as somebody asking, achikumbirawo mvura. Ane nyota ndiye ane mvura menyu. Pane kuvanzika kunogona kuitika muupenyu, kwekuti unogona kusiya pane breakthrough nefavor yako nekuda kwekuti washayiwa meso emweya, watadza kuona the God effect. Naomi atumwa naMwari, she is a messenger wokuti agone kundotora somebody from Moab kuti ave part of Israel. Naomi, she is a messenger, but uchitarisa Naomi anoita sekunge munhu ane case nekuda kwekuti akatiza nzara kuBethlehem akauya kuMoab. Vauya kuMoab murume anofa, vari kuMoab vanakomana vake vanofa. She is now returning back. Saka opano takatarisa mai ava vamwe navo vanonyatsona kuti there is no need to continue to follow her. Ane nhamo dzake, akatakurawo machallenges ake.
saka hapana paanozogona kutibatsira kana kutiitira favor. She kissed her mother-in-law goodbye. She returned to her people and her gods. But Ruth anoti, aiwa, your people will be my people and your God. So chakapa breakthrough in life ya Ruth. She moved from gods to God. Akabva kuzvimwari akauya kuna mwari wakatendeka, mwari waIsrael. Akasangana ne breakthrough ne favor. Yet atevera munhu wokuti ukatarisa haagone kuvaberekera. Bacha akaziva through the God effect kuti vamwene vangangodaro vasingagone kutiberekera murume angatirore. But mwari wekwaIsraeri anogona kundiwanisa murume angandirore. But chiripo ndechekuti I must follow this woman kuti ndigone kuna acceptika nekugamuchirwa ku Bethlehem. Hama dzangu, kugamuchirwa kwa Ruth ku Bethlehem kune chekuita na mwene wake. Kugamuchirwa kwa Ruth, kuwanikwa kwake na Boaz kune chekuita nekuramba achiteera vamwene wake Naomi. Why? Nokuti kurorwa kwake kune chekuita nezita ramwene wake vanonzi Naomi. Maybe I need to read. Mugone kuona kuti kuramba akabatira pana mwene wake ndo pari kumupa breakthrough yekuti agone kusangana na Boaz kana kuti agone kuwana wanano. Ruth chapter 4 from verse 2. Boaz took 10 men of the elders of the town and said, sit here. And they did so. Then he said to the kinsman redeemer, Naomi, who has come back from Moab, is selling the piece of land that belongeth to brother Elimelech. Kureva kuti introduction ya Ruth haigone kutaurwa kana pasina kumentionwa na uya Naomi, the one asisina potential yekuberekera murume, the one achembera kwegura aneta sekunga nima problems, but apagone kutaurwa nyaya ya Ruth kana pasina kutanga pataurwa the name ya Naomi. Ruth chapter 4 verse 5 now. Then Boaz said, on the day you buy the land of Naomi and from Ruth the Moabitess, you acquire the dead man's widow in order to perpetuate the name of the dead with his property. Pari kutsanangurwa kunzi pano kana wakugara nhaka iyi kuti ugone kutora minda nema properties akasiwa na Elimelech, you must also marry Ruth the Moabitess, the one who came back akadzoka na Naomi. So icho kwadi kuti Naomi haana potential yekumuberekera murume, but hapana paanogona kuzowana murume pasiri kutaurwa nyaya ya mwene wake vacho vasina potential iyoyo. Evangelist, you're welcome. God bless you. Thank you so much. So the potential yemun, the ability yemun aipo, but the ability of God. So augone kuti Ruth adzoke kana kuti auye ega ku Bethlehem, but Ruth anotouya aina Naomi ku Bethlehem kuti agone kugamuchirika. Wacho anenge asina potential, wacho anenge ane marwadzo, ndiye ane zita rinogona kuita kuti uyu agone kugamuchirwa. Maisa Paduwe, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Gloria Sakula, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Ruth azite kuti auye ega mu Bethlehem. Ruth ari kuuya mu Bethlehem riding on the name ya mwene wake. Why? Nokuti pese pari kutaurwa nyaya ya Ruth panotanga pataurwa kuti ndiye Ruth the Moabitess akadzoka kana kuti akauya na mwene wake Naomi. She came back
naNaomi. So kuramba akabatira pana Naomi amwene wake zvinomupa kunzwisisa nekuziva kuti handigone kugamuchirika kana ndisiri muukama uye nekubatana naNaomi. Hongu haana the ability yekundiberekera murume angandirore, but ndiye ane the connection yekuti ndiwane murume angandirore. Haana the ability yekundiberekera murume angagone kuzondirora, but the ability yekuti ndiroreke, the connection iri paari, iye wacho asina the ability. Zvoreva kuti pane nguva yekuti God will connect you to somebody, but that somebody haana ability as man, as human, yekuti akuitire zvaunoshuvira kuti zviitike muupenyu hwako. But aiswa naMwari in your life as a connector, a connection yekuti ugone kusangana nezvaunogona kusangana nazvo. There was a time Joseph atumwa nababa vake kuti enda unotsvaga vakoma vako, unoona kuti vakamira sei. Atumwa nebhasiketi rechingwa kunoona vakoma vake. Baba rinoti aenda akasvika akavashaya paaitarisira kuvawana, achidzungaira ari murenje. He met a man. Akazovatsanangura kuti I had your brothers, I heard them talking vachiti, let's go to Dothan. So there was a man, although his name was not mentioned. Ahasiria akaendesa Joseph to the brothers, but he overheard the brothers discussing or talking about moving to Dothan. So which means there was a man in the life of Joseph who was sent by God kuti agone kuudza Joseph the right place yaenda my brothers. Haasiriye ari kuendesa Joseph kune vakoma, but angonzwawo vachitaura ndokubva apa Joseph the right information. Ability yaamwene yekuti agone kubereka mukomana angakure akarora vanhu hapana, but she's there as somebody ari kugona kuconnecta Ruth to the next husband. So zita raRuth kana kuti kugamuchirwa kwaRuth hakuwanikwe kana Ruth asina kuramba akabata pana amwene wake. People of God, hear me very well. Kune nyasha dzinogona kuiswa pamuno naMwari dzekuti uchimutarisa anenge ari kuparara, but achikuconnecta to the next move, to the next step of your life. Mbavha pamuchinjikwa dzakaona zvakasiyana. Imwe mbavha yakaona another man dying in the middle. Imwe mbavha ikaona God dying for men. Izvozvo zvikavaseparata vari two. Mumwe akatowana denga nemaonero iwayo, mumwe akawana denga nemaonero iwayo, mumwe akapotsa denga nemaonero ekungoti it's another man dying with us. Pane nguva yekuti favor kana kuti help Mwari anoiunza muupenyu hwako, but ukashaya mese mweya unoona help inenge iyo iri kunida help. It reminds me the book of 1 Kings. 1 Kings 17. Elijah unotumwa kuzarepati kune imwe shirikadzi. Ari kutumwa to bless, to cause increase paflower nemafuta zveshirikadzi. Message yaanayo ndeye increase, but situation yaainayo, he was hungry. So can you relate to this? A hungry man sent by God to bless somebody. A hungry man sent by God to bless somebody. Murume uyu ane nzara, ndo condition yake. But the grace and the anointing upon his life
is to cause increase mu life yemwe munhu ane zvishoma. Iye haasisina, ari kubva kubako kwaaigara achifidwa nemakunguo nechingwa nenyama. Haana chaainacho. Chiri paari is the anointing, the grace to cause increase. And he was hungry. Zvekuti ukaona the hunger part of the prophet, you can resist the message. Remember that Elijah haasi kutumwa nenzara, nyangwe aine nzara ari kutumwa naMwari. So the God effect pamusoro peupenyu hwake, he is being sent by God. Although he was hungry, but chiri kumudriver nekumupusha ndiMwari. That's why even Mwari vakonzera kuti pachitubu paaigara mvura ichisvika pakupwa ipere kuti agone kutumika. Why? Because at that place it was also a place yaaisangana nemunana wokufidwa nemakunguo nechingwa nenyama. But nekuda kwekuti Mwari varangarira shirikadzi, he is now moving kubva ipapo, a place yaanga ane favor yekufidwa neshiri. Mwari vari kuti ndarangarira munhu this time, so chienda kune munhu. Saka anotumwa aine nzara, but aine assignment upon his life. It also reminds me nyaya yemurume unonzi Abraham. Abraham unofamba kuenda kuEgypt. Ukaenda pabhuku raGenesis 20, mambo Abimeleki vanotora mukadzi waAbrahama. Vakadzi vese venzvimbo iyoyo vova nechallenge yekusabereka nekusava nevana. Kusvika Mwari vataurira mambo Abimeleki kuti watora mukadzi wemuprofita, dzorera mukadzi uyu and let Abraham pray for you. Abraham ndokubva apiwa assignment yekunamatira varandakadzi vese vaigara mupalasi yamambo Abimeleki kuti vagone kuva nevana. But when you look at his own case, naSara havasati vaane mwana, but ane assignment to pray for those who are in need. So pane nguva yekuti when you look at the person and you don't see the God effect upon the person, you can return back to Moab and to your gods. Pane pekuti ukatarisa munhu nemeso ari ordinary, unonyatsonzwa kuti raaparidza rekuti dzokerai ndo rakatotinakira. There is no need to follow her anymore. That's the human effect. Unotarisa unyatsoona kuti potential ability yekuti atipe hapasisina. But kuna akaona kuti your God will be my God. Ndeupi umwari uri kuyemurwa pana Naomi na Ruth? Why? Nokuti munhu afirwa nemurume, afirwa zvakare nevana, ari kudzokera, ari bitter, ari in pain, but ari kudzokera kuBethlehem. Hapana chawaigona kuona in the physical realm, in the physical dimension, kuti munhu ana Mwari mupenyu, Mwari wokwaIsraeri. Nokuti zvese zviri pari zvinoita sekunge zviri kuita crumble down, zviri kufa, zviri kuwira pasi. But kuna akaona kuti izvi zvandiri kuona izvi handizvo zvine nyaya. We don't walk by sight, we walk by faith. So kune chaakaziva kuti kuna Mwari wekwaIsraeri anogona kuunza a turnaround pamunhu wari kuseka nhasi. So I would rather go or move to God and leave the gods of Moab. Dai Mwari vatipa meso ekuona maonero ari unique, anogona kuona the God effect in every situation, in a pain, in every situation, in a marwadzo inorema, but tigone kuona chakavanzika chakavigwa naMwari musituation iyo. Jesu anokumbira mvura kumukadzi weSamaria, ndiye anotogona kusupply mvura iri nani kudarika yaari kukumbira. Jesu ari kukumbira mvura kumukadzi weSamaria, ndiye ane ability
yekusupply mvura iri nani. Anoti dai waiziva ari kukukumbira, iwe ndiwo waitokumbira kuno. Yet the man is thirsty, but maari makavigwa mvura menyu. So the Samaritan woman haana kuona the God effect. Haana chaakaona. Saka akaresista akaramba. Hama dzangu kazhinji pekuti Mwari vanogona kukusanganisa nepane nyasha dzinogona kuchinja upenyu hwako. But wakaipa obva akurobha okupa maonero anenge aopa ekuti you can just simply go back, you can deny or can resist the opportunity of the favor. Zvaunotozosvika panguva yekuti unozodemba kuti ndakatadza kuzviona sei, ndakaputsana nazvo sei. There are times dzekuti munhu unoconnectwa nepane favor but isati yakuoneka, but pane potential une blessing yako, then you move away. Wamove waenda kwawaenda, otozoona aizve pawakabva ndo pazvanga zviri. Pawakabva ndo pane nyasha ne blessing yacho. Pawakasiya kwa rejecta ndo panga pane blessing ne favor yako. Pane kuda kwokuti mazuva asho azvaigona kuoneka. Mwari vatibatsire tiregere kusuduruka nekubva pane breakthrough ne favor yeupenyu hwedu. Mwari vatipe mamwe maonero ari ahead ekuramba takabata pana Mwari kwete pane zvimwari. Nekuti Ruth wakaudzwa shoko rekuti sisi vako opa vadzokera kuvanhu vavo and also to her God. So iye akabva aziva kuti it's better to move to God and save God than to go back to the gods of Moab. Ruth wakasvika muBethlehem ukawanikwa akava somebody so special in the lineage ya Kristu. Uye akawanikwa naBoaz, the owner of the field. Handizive kuti upenyu hwaopa wakaguma sei, akafamba sei. But chandinoziva, when you move back to the gods, wapiwa opportunity yekuenda to God. That's the end of the story. Hama dzangu kune favor inogona kuapia kana kuzvipresenta as if a problem. Jesu anokumbira mvura ane mvura menyu. Kune favor inogona kuzviratidza pamberi pako sedambudziko. Zvinongoda meso emweya ekuona kuti this is an opportunity. Saka zvichida opportunity muupenyu hatigone kuiona kana tisina nyasha dzaMwari. There must be a God effect. Mwari ngavatipe meso emweya. Ufunge kune ma-opportunities muupenyu anogona kuzvipresenta pamberi peupenyu hwako sekunge haisi opportunity, sekunge waste of time, sekunge hapana chinobuda. Kusvika wane meso anogona kuona zvakavanzika, anogona kukuratidza the God effect in every painful or dying situation. Jesus died as man, but spiritually by revelation, that was God dying for man. So kuna akaona kuti ava ndiisha, akati ishe kana makuya mumambo wenyu mundirangarire, ndobva agreba the opportunity to make heaven. But mumwe akashawa maonere wayo. Mumwe akangoona another man dying at the cross, but mumwe akaona God dying for men at the cross. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. Mwari vatipe meso emweya, Mwari vatiwanire nyasha. Kune ma-opportunities muupenyu ariko. Despite ma-situations atiri kusangana nayo, despite munguva yatararama, munguva yekurema, munguva yeCovid. But uchitarisa pana Ruth na Naomi. Naomi hapana chinooneka chiri presentable chaungagone kuyemura kuti ndikafamba nemunhu zvangu zvinoita. But kuna akati Mwari wenyu acharamba ari Mwari wangu. Kurati tinofanira kuramba takabata pana Mwari.
despite machallenges ariko, denda ririko reCovid-19, zviri kusanganikwa nazvo muupenyu zvakawanda, asi hama dzangu, Mwari ndiMwari. Vakadzokera kuBethlehem, and there was a turnaround. Akati kuna Ruth, Mwari wenyu achava Mwari wangu. Mumazuva akaoma kudai edenda reCovid-19, Mwari ngaanamatwe, uye Mwari ndiMwari. Zvichiita sekunga hakuna Mwari kana kuti haana tsitsi kana kuti haasi kugadzirisa mamiriro akaita zvinhu. You must see the God effect. Kune chakauraya Elimelech, Mahlon and Chilion, but Ruth survived. Despite yekuona matambudziko akaita surround Ruth, akaita surround Naomi, Ruth akaona Naomi as a survivor, as somebody who carries grace. Nokuti vakapinda muMoab, muma situations, akauraya murume, akauraya vana, but iye she remained, she was still standing. So there are times yekuti despite kuona machallenges nekutaura zviri negative, pane chiri positive chaunofanirwa kunotisa kuti this can only be God. Why? Nekuda kwekuti zvauraya vamwe, situation yavakaexposwa yakauraya vamwe nema situation nema challenges avakasangana nawo. But how come this woman is still standing? There is grace upon her life. So pane dzimwe nyasha dzekuti auone zvizhinji, but life pachayo, the gift of life shows kuti the grace of God is upon Naomi. But mumwe aingofunga kuti kana asingagona kutuberekera varume vangati rore, beta kudzokera kuzvimwari. Haana kuona umwari, Mwari ari pana Ruth. She was a survivor. Akatakura the grace yekunoconnecta somebody to Boaz. Saka chakangoiswa naMwari paari was the ability to survive and to return back to Bethlehem. There was another day, it reminds me mumwe musi so. Tangatiri pana first I was preaching. Just after preaching Dripana first, that's 2016. Paka uya vanhu vaida kunamatirwa. So I prayed for people Dripa Street. Ndokubva pauya an old man, mudhara mukuru, by looking maybe anga ari kuma 80 years or something. Very old man. Ndapedza kunamatira vanhu, naenda munamatira, ndakanopfugamawo paari ndikati ndokumbira mundinamatire mutauro wenyasha dzeupenyu pandiri. People were surprised, people were shocked. Guys vandaifamba navo vakanditi, after you've prayed for all these people including this man, why are you kneeling again kune murume wekuti akunamatire? Then I explained this kuti ndanzwa an edge in my spirit kuti ndigone kunamatirwa the grace of the gift of life. Chandaona pane mudhara uyu anga ari pano achiteerera ndichiparidza, ndamunamatirawo panyaya dzaari kuda, bachaita ndipfugame kuti andinamatirewo, ndine zvandinoda zviri mari zviri kuoneka pachena. Angangodaro asina mari nezvimwe zvinogona kuyemurika, but the grace yekuti he has lived for such a long time, that's a picture a grace or the gift of life upon him. So ndakapfugama ndikati, Baba, I want you to pray for me. My request handi zvinhu zvakawanda kwazvo. Just speak life over me. Tauraiwo upenyu kwandiri, ndayemura nyasha dzamwari dzakuchengetai kusvika pamasvika apa. Etuli murume patakazomubvunza, he was around 83 years. Still walking, asina a stick. But aingooneka kuti munhu yakura. The old man prayed for me. So pane nguva yekuti unogona kusangana nemama challenges muupenyu. But the God effect, pane nyasha dzakauya close to you. Ukangoona mudhara akachembera, ukasaziva kuti kuchembera dzitori nyasha. I don't know whom I'm talking to. Munozaire hama dzangu, despite kuti munhu ane maproperties ere ane chi, kuchembera chaiko kunonzi kuchembera kukura, that's a picture of grace. Munhu anenge atakura chipo cheupenyu, the gift of life. People, they pass through a lot. Kuti munhu asvike pa 80 years, anenge asangana nezvakawanda, ma life threatening situations, ma droughts, ma famine, zvakawanda.
but oramba ari standing. That's the grace. Inyasha dzinenge dzingoriwo paari. So there are times that we come across my opportunities epane dzimwe nyasha, and sometimes unonge waone pride. You don't humble yourself. You don't just knew for somebody to pray over your life. Maybe unonge watasa kuti maybe I'm a pastor, is not a pastor. I have to tell my friends kana vakomana vanandi now pana first kuti pane zvinhu zvakavanzikwa naMwari zvinodemanda kuti uve humble enough kuti ugone kuzvigamuchira. Why? Because if you are a pastor une a title, people respect you, and you kneel down to somebody auya kuzoteerera message yaunga uchiparidza pa street, you don't know kuti anopinda kuchurch kupa akadi, but you feel the age in you watarisa paari kuti he must lay hands upon me and speak life. Kune ma opportunities anozvipresenta mulife. Ukatarisa Ruth paanoti kuna Naomi, Mwari wenyu achava Mwari wangu. Hapana chaunganyanyoyemura pana Ruth. Munhu akafirwa nemurume shirikadzi. Munhu akafirwa nevana vake vaviri, the last hope vakomana vake. Munhu akatiza famine, she is a refugee, akapotera kuMoab. But now she is going back. Onzwa munhu achiti Mwari wenyu, your God will be my God. The God effect yaonekwa ndekuti this woman, she is a survivor. She carries grace to survive hard situations. So it's just a tip yandinogona kutaura kune mumwe munhu nasi kuti pane nguva yekuti unogona kusangana nepane nyasha ungotakura ka pride mauri kuti no handingangondinamatirwa nemunhu wese wese. But if you are alert or mature spiritually, unonzwa mweya mutsvene achitaura mauri, anokugombedzera, anotaura mauri kuti here is an opportunity for the gift of life. Don't look, usatarise pane zvakawanda. Allow this man to pray for you. So pane nguva yekuti tinogona kusangana nema life threatening situations, and you just make it and you can pass through. Zvekuti ukasazviremember, ukasazviyeuka, unogona kufunga kuti zvangoitika, but it's because of the grace that was imparted upon you by somebody asina a big name, but anga utakura the grace. So Ruth asi munhu anga yemurwe nevazhinji, I mean Naomi, but wakava ne the grace to other fellow prisoners. Vasungwa vaiva navo mujeri ndo vakava a connection, vakamuconnecta kuti aende paposition yaakasangana nayo. It took another prisoner to connect Joseph ari muprison kuti aende pathrone. Zvakatora mumwe musungwa kana kuti mumwe munhu aimbova musungwa kuti amention the name of Joseph to the king, so that Joseph ave in position of authority. Kune nyasha dziriko dzinogona kuva close to you. Wotadza kuona the God effect upon men or the God effect upon a situation. Oita mweya wa Ruth wokudzokera to the gods, wokudzokera back to your people. Wambopiwa opportunity to move forward, but washaiwa meso emweya ekuona the God effect upon the life of Ruth. Hama dzangu, Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Don't take it for granted kuti sei wakasangana nevanhu vawakasangana navo, sei uchizivana nevanhu vaunozivana navo, sei uchitaura nevanhu vaunotaura navo. Pane kuita kwaMwari kwekuti he connects you with somebody for a spiritual reason, and you only see a natural reason. Nekuda kwekuti dzimwe nguva we look at titles. Kutayo kana asiri pastor, kana asiri prophet, kana asiri evangelist, kana asiri hapana nyaya. Some people, they don't have any title yaunga yemure, but they have a mantle. They have a blessing, a God effect to connect you to a better level or to new things in life. I remember so much that prayer of that old man Panafest.
pane patinosangana zvichida netsaona, patinosangana nemama challenges, zvichida nekurwara, but we can just pass through. That's the grace and the gift of life inenge yakaitwa imparted upon your life. Mwari werugare wakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. So happy to see you online. Happiness kanofema mango, may the good Lord bless you. Nyasha chipare, may the good Lord bless you. Mai Murgira Nyamunda, thank you so much. Mai Chiweshe, may the good Lord bless you. So happy to see you online. Mai Airwadzi, may the good Lord bless you. Thank you so much. Amfumo wanga zikomo kwambiri Blapimbas, thank you so much. God bless you. Evelyn Tavadz Wampotsa, may the good Lord bless you. Mai Mukwena Muguti, Nyasha Dzwanzwe, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei. Eva Jairos, may the good Lord bless you. Thank you so much. My Sapna Duwe, may the good Lord bless you. Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei. My Tinkla, may the good Lord bless you. Thank you so